dad musoro wenyaya vakandishungurudza vachindipuma mufambi. Ava ndiye murume akambingi akandiroora. Ini ndaimbove mudzimai wavo. Yakanyorwa chinzi Samuel mukuru wako. Kushungurudza ndekuti nanga chifambo. Muchimese? Ainge tikasiyana. Saka kushungurudza iwe ngachifambo muchimese? Ndumanyoro vakaitwa pamusoro wenyaya. Nyaya ndogara kushava wadzanai. Akaita nyaya ingani? Ndinitoshipa. Ndichadzangureti. Uyu mukadzi kushungurudza vakudzwa nomuno akatorwa mudzimai uyu nemudzimai uyu akagara nomurume uyu kuti hande kwachakonda mwana ari kurwara ndobva vauya kuno kwachakonda mwana achirwara ndobva vasvika pane muprofita ndobva aprofita achiti amai avo mwana uyu gavataura kuti ndwekupi vakaona mwana hazi mwana wani hazi mwana wavo ndobva amai avo mwana wega vakoziva kunoko vachichema vasvika vanotuka nyaya kuvabereki vavo vabereki vavo ndobva vazo manikidzira kwashawa kuti vaende kuita DNA test yanoitwa ndobva yazokunzwa kuti uyu uno ndiye mudzichi mwana ndobva ndizvozverame chokwadi Kamsorema. Nauye mwana mambo. Mwana airwara. Amai vandakasiyana nawo ndine mumwe mudzimai wandogara naye. Zvandogara naye ndiri munhu kubasa ndichishanda shamva God naye. Ndifunga ndakazivisiwa ndiri kumba kubasa. Ndava ndachano inini kana uri urwere hwemwana ndikuti ndiwe koko ndiri munhu webasa ndotofanira kutanga ndakumbira. Chiripo ndechekuti mandiudza chandikukumbira ndechekuti imimi mungonoudzawo amai vemunhu nokuti vana ava amai vandakasiyana nawo izvezviso pane 9 years. Ndakasiyirwa vana vaviri. Mumwe ane 3 years, mumwe ane 2 years. Vana vese ndini ndorarama ndinavo. Zvechipostori zvese izvi zvinoitika. Handina kuda kuteerera chipostori asi chandakakwanisa ini ndechekungonotora ndikatora mari yangu ndokubva ndaenda kuma-DNA kuti chokwadi ndokwachinobuda. Ndokubva ndaita saizvozvo chokwadi ndokubva chabuda. Chabuda ndokubva ndazoona Samoni ichiuya kuno kunzanzi ndavashungurudza. Handina kuvashungurudza. Amen. Iwewe chakazopota usumuke kuti uri madziwa chiprofita chachabuda. Right. Inini chakaita kuti ndiende kuma-DNA mambo. Handidi kukunyeperai. Ndakanyatsoona kuti pane mwaka nenguva zvichingotaurwa nemaprofita. Inini handisida kupesana nemaprofita. Mumwe anogona kutaura zvekunyepa but chandakadecide inini chekunyatsoona kuti chokwadi chakazara zvisikuteera mapostori. Asi muprofita akati vana chikuarwarisa mai ambacho kuti mwana ndokupindizvo. Hongu. Mwana wangu inini wandinaye mambo kukutarira chokwadi handidi kukunyeperai. Mwana wandinaye inini mararamiro andikutoita naye. Chakatonetsa mudzimai wangu ndisipo ndechekuti akabuda akatsuriwa atosera ari kumasimeti akagara ikoko. Ndochinhu chakavashamisa enda munhu akatotsanangura izvozvo inini kana kwaanobva ndikuziva. Ma-DNA akabuda achiti mwana ndewangu ndokubva ndatozvitambira ndikati hongu zvaita maita basa. After 2 weeks ndo pakazoya pepa kwakazobuda futi akabuda kana kumakuva sezvokachikamadza akazinda futi kumakuva unoti kuti aiyo inini chokwadi apa ndaziva mambo. Saka wafunge manje. Handina chandichafunga nokuti mwana ndewangu. Ndakaziviswa kuti mwana ndewangu. Ndakangoda kutsvaga chokwadi chakakwana because chakaita kuti ndiende inini amai apa ndairarama nawo vane dumbu. Amai avo vakada kubvisa dumbu. Vakanwa 38 tablets, ma-injection tablets angari mumba inini andakakwara kubasa ndandikapiwa ma-tube tablets yekuitira kuti chironda changu chisaite urwa. Pavakanwa matablets amai vakafunga kuzvibvisa dumbu kakawanda. Ndobva ndatoti amai izvi zvamuri kundiitira izvi mangwana imhosva muropa riwo kwangu inini kuti izvi kana mauda kuzviparadza muri mukati momusha wangu zvinhu zvisina kunaka. Chanetsa chii kuti muzosvika kubvisa dumbu inini muri dzipa napa ndiripo. Chinokubvisai dumbu chini? Ndini baba wedumbu. Ndini futi munogara neni pamba panapa. Ndakabva ndatadza kuziva kuti zvoda kuedza kurevei nokududzirei. Pamusoro imamo. Ndakuda kutanga kubva panhawai. Mudzimai wababa akakanditora pabasa. Akauya pabasa. Ndobva atora nhamba dzangu pabasa. Ndikafungidzira kuti maybe customer yauya kubasa. Ndobva ndadzika kubasa ndanaona mukadzi wabva akutoti mandiziva. Ndakati handikuzivei. Zveshuwa sina mbovaziva. Vanga vakatomirawo chinhambwe nekwanandiri. Vakati ndauyawo mwana arwara. Ndakati koma uya kwandiri baba vemwana vari kupi?
zvikanzi baba vemwana vari kuita ma24 hours vari kubasa. Saka ndati kukumbirayo kuti imimi pari kudiwa vabereki vemwana, saka ndaikukumbirawo imi mamai vacho kuti munge muripo. Ndakati ko mwana mamusiya kusvika ndamusiya ari kumuprofita kwaChakona. Saka ini ndakasumudza tsoka ndichienda kwaChakona ndikati zvichida mwana ari kubatira anhu asi kugona kudya kana kudii. Ndasvika ikoko ndofunga takasvika pamusha wairatidza kuti hauna nguva wavakwa istand. Tasvika ipapo takasvika pasina vanhu, pasina chinguva pakasvika mukomana chidiki anova ndiye muprofita wacho. Tagaragara vana vangu vacho vakabva vasvika. Ainzi wacho airwara, ndakatoona akatogwinya zvikanetsaka kuti mwana ari kunzi akurwara inga akatosimba ari kufamba. Zvadaro takabva taenda kumba panext door pevamwe amai vanonzi amai Mashambi. Taenda tichinzi timirire makii ekumba uko. Pasina kanguva vatadzika kumba kwababa pasendi pavo paya. Vatasvika muprofita uya aripo, muprofita abva akutotanga kupfeka nguo dzake akamira pakrau, abva akutoti kune vanhu vesango ipapo maipfekai nguo dzenyu. Ndofunga tanga tiri mudzimai wababa ivo amai Mashambi vacho vanga varipo nevamwe mukadzi andinoziva kuti ndiani neivo vana vangu vacho. Tanga kuda kumboprofita zvangu mboda kubata dare rangu vazoti ai asiro nyaya tavinga panapa. Nyaya tavinga apa inyaya yekurwara. Ndofunga mukuzoti mwana uyu ari kurwara kuri kuita mwana uyu kune zviri kuitika paari. Mwana uyu akabva ari kuvhumuka ane zviri kutaura paari zviri kuratidza kuti mwana uyu haasi wedzinza riko. Muprofita uyu akati ndatarisa kudzinza riko akabva abvunza kuna kwatiri akati mutupo wemwana chii. Ndobva ndaramba ndakanyarara. Amai nini vevana anova mukadzi wababa abva ati mutupo wevana ipiri. Zvikanzi ndiri kutarisa pamutupo wemwana unonzi Piri ndiri kuona mwana ndiri kumushaya. Abva anotaura mhofu. Ndakati mhofu yamakutotaura wato mutupo wemwana wangu wandakatoita kwete nababa. Hanzi baba bva wazoshedzwa bva wauya vatagara ipapo. Akati mwana pakati baba kunze inini kunze. Zvikanzi baba ndofunga nyaya yatavinga panapa inyaya yekurwara kwemwana. Wabva wati nyaya yatiri kuda panapa tinoda kuti amai mubudire baba ava pachena kuti mwana baba vemwana ndevapi. Ndo nyaya iripo. Ndofunga ndichi nyaya iyi ndikati imimi saka mukureva here kuti ndakaita gumbo panze ndichigara nababa. Zvikanzi nemuprofita kwete asi tiri kungoda kuedza kugarisana uyu nekuti zviri kuitika pamwana asi kuzvinzwisisa. Ndofunga ini nandakatakura machirango ewaiti dhuku nejira rekumoni ndakabva ndakatanura madhuku nguva iyo nehasha. Ndikati zvamukundisa mukundipomera mhaka yandisingazivi. Ndobva ndatotanga kuenda kana kubhasitop handaikuziva asi ndakangopfuchura nemusango ndichienda kusvika ndanosvika ndisandasvika kubhasitop ndakatopiwa mari yekudzokesa nevamwe vagarisani vatikambogara navo kumaini. Asi futi ndisati ndasumuka pamba baba muprofita akataura mashoko ekuti torai jira renyu rered baba ava musunge mapfundo. Muprofita akati ndakutorawo rangu ndakusunga mapfundo. Toda kuti mwana uyu achairi kana asvika pamusuwo pevabereki vake nekuti ari kuramba mhuri. Mwana wacho aipomerwa mwana ndindinorarama naye mambo. Ndofunga mukunamata mune zvakawanda zvinoitika. Inini handinoda kuda kuteerera zvakawanda panhaurwa iyi sematsananguriro airi kuita. Ndosaka ndakatora yangu procedure ndikati procedure isina noise isina gakava nevamwe vanhu mukurarama chandokwanisa kuita chii. Ndokubva ndatora mari yangu inini ndakaenda ndega kumaDNA ndakatovatakura ndabva ndaya maresults akauya munhu wese ari uya wakafa kusunga muprofita akataura series 9 ndiwasisa kumuprofita. ini handimuzivewo nokuti akangodarika ini ndo irini mbangu iri paChakoni panapo munhu wemazindombe. Muri yangu yanga iri kuno kuholiday. Kwa makapfugamiswa imimi nababa iwatadza zvamuprofita sei? Baba sorry henyu ndingaite kunge ndingakakavadzana nemi zvisirizo. Ininiwo handimuzivo kwaanotobva handidi kukunyeperai munhu aite zvifambiro neho. Handitomboziva kana kwaanobva handidi kukunyeperai ndokupura chokwadi chaMwari handitombomuziva kwaanobva. Baba madzimai angu varipo havambomuziva kwaanobva futi.
Vakasiya vana futi. Mwana wako ndakateerera panapa. Eh. Vachinzi vakabva kuno vakaenda kushamba. Vakasiya vana. Ona amai avo. Handiti? Ndobva vatora amai avo. Amen. Uya nemwana uye vachiuya naamai avo pamuprofita. Chiratidza kuti munhu aitoziva paari kubva nepaari kuenda. Ava ndo vakatakurwa mutsaka. Pamusoro wedare. Hongu mungataure sokudaro kuti anzi amai vanoziva. Munhu uyu aidarika neparodhi pazida. Aiwa usarambire kangori kubasa. Kwete mambo. Kwete. Handisi kuramba kuti ndanga ndiri kubasa. Hongu nyangwe ndanga ndiri kubasa handiti. Mambo. Handisi kuvhunda ndakadzikama. Ndanyara. Mambo. Mudzimai wako iwewe. Amen. Akawana muprofita parodhi basi amisa muprofita parodhi here. Right. Chakaitika pamusoro ndikuda kupindura mubvunzo wenyu. Right. Pamusoro wedare. Mudzimai wangu inini achinditsanangurira nhau iyi anga ari pamba akagara. Madzibaba vavo vachibva vadarika neparodhi. Vadarika neparodhi vachibva mheno kwavaibva uku saidi kuchikomo uku kwazindi vachidarika neparodhi pari pamaraini pavo. Pakatsanangurwa nhaurwa iyi ininiwo amai ava pavakati no inini baba havapo vakanzi ndikuda chi amai vemwana. Amai ava vatonzi ko imimi madzibaba vakatobvunza timi munobvepi nokuti nandikuzivei. Baba madzibaba vakatoti inini ndobva kuchegutu. Ndakatozovabvunzawo ndauya ndobva kuchegutu papi kana nezita rake iri akoti inini ndongonzi madzibaba. Aiwa unopindura pataura baba. Pamadzibaba motsi mudzimai wangu adaro akatovasiya vakagara pamusha. Ndatenda. Amen. Madzimai vako Amen. vakasiya muprofita ari pano. Akagara pamba. Pako iwewe. Pamba pangu inini papo pakasvikira. Kushamba kutora amai. Amen. Vasiya munhu wavasingazivi. Pamba pavo. Nevana. Nevana. Munhu akasara ane vana pamusha pangu inini. Ndisisi wangu. Ndisisi wangu amai Mashambe. Adzimai wangu vari kurwara vasara kuma. Pamusoro tanga bizi. Ndikufuna kuti sisi vava vanogara Mazimba. Mai Mashambe vari muno. Vava kuvabatsira panyaya yekuti muprofita yani agara papo. Uye nekuti pamba pakati pakirawa pacho tuma panhingi. Ndondo mavanogara Mazimba. Mai Mashambe wacho. Mai Mashambe. Mwana wairwara nei? Dai wakangwara. Dai wakachenjera mafungiro angu. Waifana kukumbira regerera apo. Wezi wakatozenda kumaidhieni watone maimwe vanogona. Inini ndanga ndisina hangu kana maimotions. Handidi kukunyeperai. Weapa Mai Mashambe. Nyaya iyi ndiye munhu udaina basa. Muprofita yatukauzira kuti muprofita wemimi unogara kugara muprofita yaudare kuno muprofita munomuziva here akasiya mupanzo dzenya muprofita uyu payangodarika nerodi Kukirawa yakashandiswa ndiani? vakapfugama pamba pabhuku pane iwo ntamunamato wavo madzibaba ntamunamato yavo ipapo saka ndopa vakapfugama madzibaba ava ngotsva saka vamwe chete Ko munhu akapfuura amunetobva kubasa angariwe chii andizive amuzivi. Saka shuali munhu akangosvika pamba penyumba achinoda kubatsirwa tena kutsvaka mai vamunhu. Kunovasara makamirira pakirawa. Mobva mhanya kushamba. It's 35 minutes. 35 kudzoka 1 hour. Makamirira muprofita wamusingazivi. Obva asvika kuti amai ava mwana wamai ava waratidza baba wavo mwana wababa wake ndevana. Imimi mama vako ndeti nazvo. Uyo obva asunga uyo akanga nekutenda kuti mwana haasi wangu. And aida kuprova zvisho ndakatengeseka mwana asiri wati akanga asingadi kuzvibatsira. Aida kuprovera mukadzi uyu airamba akasunga achibhidhaira kuti asunga achibhidhaira bada kunyepera nini bhidhaira kwakuratidza kuti mwana ndowati
Basi wangu. Ndochikomo. Pamusoro imama. Ndakutaka kutoka nyaya ndasi. Ungotaura dzimwe nyaya dzakafanira yapo. Ndakanga nokuti Krawa haisiyenyu ndemurumo. Hamuna right yokungosvika mumwe munhu. Akuda kwokuti akapfeka gemenzi mumutenda paKrawa. Right iyoyo hamuna. Taurai muchiziva. Mimi mamu akanzi pfeka gemenzi ndiani? Amai mupfeka gemenzi ndiani? Profita ayudza inini achiti sungai machira ipinde paKrawa. Hamunani munhu. Paive nemudzimai wavo vanga akatogara padhuze achitoteerera nyaya dzacho idzodzo. Ava amai avo vaitove varipo. Indaitoshaya kutiwo vanga vinge futi panyaya Vakaona varipo. Amai avo ndova nekumba kwatakasvikira. Right, taura nyaya yako. Pamusoro imambo, pamusoro yodai. Mimi makasvikira kumba kwa amai avo. Takasvikira kwa amai ava. Takatanga kusvika pamba pababa. Vatazonzi hande chinomirira makii. Taenda kumba kwa amai avo. Makii pasina kanguva bva azongonzi auye makii. Ndopatakasvika Profita bva akutoti achitopfekawo nguva dzakabva akutoti chipfekaiwo aitoratidza kuti ane confidence but ndakanyatsoona kuti dare rakagarwa ndisati ndatomboenda. Wewe zvauri Krawa kubatwa nengono batadza sei kuona zvinhu? Mambo ndiregerere hangu. Inini andimve ngoni handibvi kutaura kwedenga ini. Chipfugamo pandinopfugamirawo inini ndichikumbira kuna Mwari wangu wandiona mari. Iwe munomu makaduzwa maina muprofita wakati munomu chairman wakati tafamba taenda muprofita wakati ndaiwa ende murumba kuti I know every individual unotinzwa denga nevasinganzwi ndinovaziva. Mamwe matsotsa anonunganisa mhuri vamwe anoita sei. Hongu Ukuzviona kutaura. Hongu mambo ndikudzinza zvamukutaura. Ndakafonwa nevamwe vanhu ndakudza nyaya yakafanira yapo. Ukachanaiwa waenda kumwe muprofita padhuze panapa wakati darenda parwa ndakati hamsani matanga. Anzi tagarisana ndikati aiwa asi muprofita. Kune vanhu vanogezera kuti vafunga kuti vanonzwa denga. Kune maprofita anonzwa denga. Apa makaisa muunganidzwa. Uyu mudzimai maida kumusvibisa. Chirodzina imambo. Iwe kana wausana mwana hasi wako. Right. Wazwa mwana hasi wako. Mwana ane behavior so iri yausukunzwisisa mwana ane behavior yake ndeipi. Handiti muprofita gwava wati mwana uyu zvicho unhu kuita nemwana uyu adapinda kuna baba vake. Baba vati inini ndiro ndasungana. Wakaisa ma-DNA mangani? Rimwe chete. Imari ndakaita $120. waida kurvi ndaida kupruvha kuda kuziva kuti mwana ndewangu here kana chakazotaurwa natinashe mugabo ndakaenda tinashe ingange kupedzisira amen yekuti akanga kingataura kingati mwana hasi wake right mambo ndingakubata yangu mira ndipindura kupindura aiwa usipindura tifamba nemibvunzo yangu ndatenda nanga yekutanga anove munhu akangari pamweya akati mwana wamuratidze kunani kuna baba ada kuziva kuna baba vake vasiri iwewe amen ndizvozvo amen zvandikachamadzawo neunhu hwokungoona mwana achiita kwemakore amen usinhu zvakabva zvaita sei zvandingoramba zvichingondikachamada iwe usati nokuona kuti mukadzi wako akanga asina kutendeseka bcause hausumuki kana mukadzi wako uchiona kuti akatendeseka nokuona kuti mukadzi wako anga asina kutendeseka wakabva usumuti kufamba newe amen ubva uzoti zveshuwa mukadzi wako neunhu waimboita mukadzi wako uchifungidzira rege nditokutienei amen saka haana right yekuti ndakaabviswa alright anofanira kubhadhara ndiani mauitiro muteuro nemunhu wausingazii ndobata iwewe kuti afamba itsvaga varwere pazivo kuti wakasimba wakabva wasimba kuti rikanditorwe DNA test nokuti mukadzi aida kuzeva miri wakabva bata kuti saka ichokwadi mwana mimbenge siri yangu taura ndichitaura murume ndakatamuteerera wachitaura patanga murume ati shoko rekuti mwana hasi wako harinzwe baba akanga achiridzwa kumashure saka chazomusi